executive leye NASA. I'm about to make it rain imematogasa. Now we going places Zanzi abracadabra. Vavengi go get a life evada cadabra. I'm a game changer and kumberi kunge. Yeah. Good evening once again. Welcome to another exciting episode of Simuka Phakama stand-up comedy series. Nothing but the best of homegrown comedy. And on that note, my name is Dog Fikela, I'm your host. Today I'm on a different level. Because guys, I'm disappointed in you as Zimbabweans. You always blame the leadership on anything that fails, which is wrong, right? Like there are things that have nothing to do with ZANU-PF, MDC. There are some things that have to do with us being responsible and making choices that are good for our kids. Have you ever been to private lounge? You'll be disappointed. Like I've been to Joburg. I've been in strip clubs. Strippers, like they go, like the leg, everything. They'll be like they've got it. Private lounge. I don't lie to you. It was like there's some inertia that is saying don't move, like da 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 da, and the smile. Like I say, am I supposed to be scared? Huh? I'm like yes, Rocky is here, but that doesn't count. So I feel like we are to blame for most of these things, because even here, I mean, like if you're a stripper and there are certain weight that you don't need to carry to private lounge, because there's nothing as, you know how when the strippers go down and then they'll be like, and then this is going like da da da. and you're seeing urban groovers, they're like, is this what you are doing all this time? Record new music. So this is Simuka Phakama stand-up comedy series, and tonight on the show I've got an exciting brother of mine, and I'm here for a long time. He's my friend on Facebook. Please put your hands together for the one, the only, Bhutisi. Jerusalem, ikayalami, ilondoloze. Yeah. Zviri sei? Tambouyawo kuti tione kuti zvakamira sei. Unoona ndandine set yangu yandandinayo, but unoona neleadership dzedu pane nyaya dzisati dzapera vanhu kuti vataurirane dzemachokwadi. Ndandiri kufunga kuti pane vakomana kuseri kwanga vachinditi kosei simuka iri pamusoro paPhakama, and why Phakama yaenda pasi pasimuka, hanzi zvadi kuenda pasaidi nepasaidi. Dzatotaka politics, leadership. Unoona, so one. Unoona vanhu vakawanda kana vasina kuona musoro wangu, I don't know, vanoti Bhutisi bvisa heti tiite sei unyasoonekwe nevanhu. Ndakatozorealize kuti no, Bhutisi is not this face, but musoro wangu uyu vanhu vakasatoona kazhinji pamapictures vachida maselfone, nditi Bhutisi aiwa bvisa heti vanhu vakuone. Ndo ndaziva hangu, ndakuziva zvangu vanhu havanyasonditaurire kuti dyo, ndakutoziva kuti aiwa musoro wangu kukura kwawakaita. Ende tiri ipapo futi ndakabva ndatorealize kuti ku high school ndosaka ndakaitwa head boy. Unoona zvimwe zvacho unongofunga kuti watopuhwa wapuhwa skill, uri kubata skill racho riripo. And imwe nyaya manje iripo panyaya yeleadership, tine vamwe vanhu vane maleadership skills but vachiita zvinhu zvakashata. Muruziva zvandiri kutaura? Tinavo vane maleadership skills but they do what? Bad things. Like kumusha kwedu, they are cattle thieves. These thieves come in the night, slaughter mombe. They don't take everything. They don't take nyama yose. Vanokusirayo matumbu zvemukati, musoro nemazondo. Nyora katsamba kuti no, you can eat. There is no poison. Waibata. Zvekuti unoza, like zvinondibata moyo wangu kuti wow, mbavai dzeomana. They have varidziwe mombe at heart. Like vantu wafunga kuti at least we have to leave them matumbu nemazondo nemusoro. You know, like unonyasoona kuti no, idzimbavha dzakabva kune vanhu. Like dzinotofungawo vamwe vanhu kuti no, in as much as we are stealing, we can live zvimwe zvidiki diki.
present day kuna vanhu vari kuba tirikungobirwa but vanhu vacho vazogona kuzosiyirawo vamwe vanhu something kungosiyawo something vanofanira kusiyawo something uri kubata leadership and maleaders edu mamwe acho ndeyekutoda kuti unyatsowanzwisise when you are like uri kuvainterviewa like a journalist. Ndakaona umwe journalist achiinterviewa Chinotimba akasvika bva akuvhunza kwanzi, so Mr. Chinotimba, you were saying you were born in Buhera. Kwanzi yes, in Buhera. Kwanzi which part of Buhera? Kwanzi iwe mfana wakuda kutamba neni which part hauzivi kuti ZANU-PF imwe which part ipi apo aitovhunza ake kuti which part is in. You know how it is. So you have to know who are you who are you dealing with. Maona song inonzi Jerusalem. Ndo chaiye ndawira. Zvimwe zvandikutaura zvina basa ndezvekungoti ndisvike pandawira. Song ika kana isati yakuscratcheka titone lake kuti zvemadisc azvisiko because maimbirwo airi kuita inenge yanzwi nyanyirwei. But chimwe chandikutaura ndechekuti muZimbabwe tine raw materials, not raw materials as in minerals but ideas ne intellectual property. Iyo song yekuti Jerusalem 20 years ago vanambuya vedu vaiimba but hatina kumboziva kuti ichaendeswa kuSouth Africa, ichaexportwa kuSouth Africa, yozoimportwa yaiswa tudobidobi. Anambuya edu aimba Jerusalema musha wangu, musha wakanaka kana ndapedza mabasa. Tirimo takariwara so tiri muchechi chipinda munyasha. They export it. It's coming from Joza. Jerusalema igayalami manaka. And makambani masainira vari kuita kumhanya kuti vaite machallenge iyayo. They don't sign kuapprove mabudgets ekuti vamakete zvinhu zvine musoro tikavaendera. Vanotora kana mwedzi vachida kuapprove budget but Jerusalem songo nguwe kuti kusainwa. Kunge zvinoita mamanager emasupermarket kana paitika void. Watomboona password ichizo. Kune ministry here mati operators aya. Kune ministry here vanhu kune department ravari kudzibudzi maisira chanonzwa vanzi titi vabvisa chatobva. Haiperere paJerusalem ipapo. Takaexporta masongs akawanda. Tine imwe yedu Tormented Soul. Munoiziva? Tormented Soul. Yes, Tormented Soul uri kuiziva kaiwe. Iwewe asoya wega. Tormented Soul ndo song inoimbwa kana pachinge pafa magamba inonzi That's Tormented Soul. Yakaenda futi South Africa. We exported it. Now yaku importwa futi. Muri kuiziva here? Yakadzoka yakunzi Give it up for Bhutisi. Yeah, that's what we do here at Simuka Phakama stand-up comedy series. This has been yet another exciting episode and I've been Doc Fikela, your host. Until next time, bye-bye.